Socialite Keti Masomera issue an apology to comedian Madam Boss, her husband and sister mushure mekunge ataura kuti mwana ana comedian B Wezhira baba vake murume wa Madam Boss. Kusangana kwati kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya yaKeti Masomera uyo asvika pakukumbira ruregerero kuna Madam Boss mushure mekutaura mamwe mashoko aakazoona kuti mashoko asingaite kutaura pasocial media. Everyone knows kuti Keti Masomera anotuka munhu wese uye she don't owe anyone an apology even ariye atadza. But this time around ashamisa vanhu apo aisa an apology post on her Facebook page anyora iye kuti an apology to Madam Boss, Queen of Peace and Munetsiwa family at large. To the Munetsiwa family, Madam Boss and Mofela, I am writing this message to offer my sincerely and deepest apologies. I am writing this message to offer my sincerely and deepest apologies for the hurtful and damaging things I said. There is no excuse for my behavior, and I take full responsibility for my words and the pain they caused. I don't blame anyone or anything else. The fault is entirely my own. I truly value the relationship I have with you all, especially with Madam Boss, Mof, and the Queen of Peace. The last thing I would ever want to do is harm those bonds, and I am heartbroken that my actions have done just that. I hope you can find it in your hearts to forgive me. I know an apology is not enough to erase the damage, but I am committed to earning back your trust and respect. With the deepest regard and sorrow, Keti. Ladies and gentlemen, iyi ndo post yaiswa iyo na Keti Masomera achikumbira ruregerero kuna Madam Boss murume wavo pamwe chete ne Munetsiwa family. I want you to come through in the comment section muchitudzo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Then in another story yandinayo muzuva ranhasi inyaya inonyadzisa kwazvo apo mumwe murume wemuHarare kuHighfield akakecha hure pamushandira pamwe kwamachipisa uko kuHighfield akanorara naro, then apedza kurara nehure riya ndokutanga kuramba kubhadhara mari yavanga vawirirana. Aramba kubhadhara mari iye murume uyu akatanga kunyadziswa nehure muroad zvekuti zvakatodraw attention, vanhu vakatanga kuona. Muri Zimbabwe ndikuda kuti muone video remurume uyu achinyadziswa, then mapedza kuona this video, let's meet in the comment section muchitudzo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, pamusoro pevarume avo vanoti vakakecha havazode kubhadhara mahure kana vapiwa service yavanenge vapiwa. Chitama mboga zvinonzira iye iwoda usvira vana tienda usvira zvanzande madzimba tenda madzimba akurudzwa tenzi ndipira mari I
Unogara kupi kona? Vanogara kudedzera emapurisa. Chero kwasvika hayo basi vamanyira inini munhu akasava mari ngatiunotsvaga mari ndakabata foni achero kumufona kana azobomera kana vari foni ipapo ende kana kusachitawo kwacho musora vanotopedza